we posted a post tichitaura nyaya yekuti guys tino engagement, so we are doing ma-adverts, tine promotion yatinayo pama-adverts edu anditika. Saka ipapo ndakaisa namba dzangu, toda kuti ndisanangure nyaya yacho kubva payakatangira kusvika payari zvinezvi, because inyaya yekuti inofana kuadresiwa. Saka zvakaitika ndezvekuti guys, ndakasenda post ndichiti we are doing free, we are doing ma-adverts like tiripa promotion tukuita ma-adverts edu ne1000 rand. Kune munhu wese wanoda kueditirwa, kudzidziswa kuedita, kuvhurwa mapeji, kuadvertise mabasa. Ndofunga kuona mazuva ano tingokanda ma-advertise because vanhu vanodi vari kuuya vachishandzana nesu. Saka zvakaitika ndezvekuti guys, kune vamwe vanhu vanogona kuuya pauri vachinyepera kunge vanoda kuitwa advert, ivo vaine zvinhu zvavari kuda, vaine aim yavanenge vainayo. Yesterday ndakafonerwa naRoylin Diaries, kana muchimuziya Roylin Diaries. Like it's a couple inoitawo zvecontent pano paFacebook itori famous zvekudaro. Ndofunga Roylin Diaries unowaziva. Saka zvakaitika ndezvekuti vakandifonera vakati ndakayekwa namba dzangu dzeWhatsApp, achinditaurira inini Roylin Diaries, hanzi ndakayekwa namba dzangu dzeWhatsApp. Ndayekwa namba dzangu dzeWhatsApp, munhu iyeye akanga akufamba achitaura hama neshamwari dzangu dzese dzandinotama nadzo, achikumbira mari, andika mushure mekunge line rahekwa. Saka aitaura kuti izvonizvo pamunhu iyeye akaheka namba dzake, paanenge achizama paya kudi kutaura nevanhu, anenge achidi achishandisa bhengi rangu kudi kuskama vanhu mari. Because inini ndofunga muziya kuti like wese vanouya vachida ma-advert akati ndipe bhengi ndisende mari, ndinomupa bhengi rangu. Saka yanga kutora bhengi rangu obva anoheka namba dzimwe munhu akushandisa chibhengi reya kudini kuskama vanhu. Saka tatiti uye tizvitaure tizviadrese kuti ukaona munhu anongouya kwauri achishandisa bhengi rangu achiti ndipe mari, please musabvuma unless maita proof yechokwadi kuti ndini anditika. Ndo zvakaitika. Saka we don't know kuti nyaya yacho ichainvestigatwa sei, because vanga vachiti hanzi pane ma-e-wallet here akatombosendwa, munhu yeye achiskama vanhu ma-e-wallet akatombosendwa. Saka Roylin Diaries wayaitombozama kuti da kutsvaka kuti ma-e-wallet aya akawithdrawirwa kupi, akabuditsirwa kupi nzvimbo, ndo nyaya iripo. Saka ndati ndiuye kuti ndi-address nyaya iyi, because zvinhu zvekuti dai zvisina kuitwa Roylin Diaries zvaigona kuitwa ndini, zvaigona kuitwa mumwe munhu ekuti aisambotora action yekuda kunyatsokuongorora kuti zvakafamba sei, then ndozotobudikidza muscamming vanhu, kana kuti mukudzindabira vanhu ndaita zvescamming handitika. Because bhengi raishandiswa ibhengi rangu inini, sezvo inini ndosenda bhengi rangu kune vanhu vakawanda, because vanenge vachida kuitwa ma-advertisement. Saka ndo zvakaitika guys. Ndakangoti ndingoadrese nyaya iyi munge muchiziva kuti pakaitika zvinhu zvakadai. So inini I'm not doing this because inini kuside kwangu ndiri safe, ndozvishandira. TikTok ndoita mari, YouTube ndoita mari, Facebook ndoita mari, kwese uku ndoita mari. Saka handina nguva yekuti ndozoskama munhu kuti ndoheka namba dzimumwe munhu, ndaheka namba dzimumwe munhu ndonoskama vanhu ndichishandisa namba dzimumwe munhu kuti ndipiwe mari. Handingamboite zvinhu zvakadaro. Saka ndati muzive guys, musazoskamiwa handitika. Ndo nyaya yandauya nayo, ende inyaya yekuti vamwe vachaitora senyaya yachi iri light, but kwandiri yakandikoshera, because handidi kuzoenda apa ndakuzonzi hanyati akazosungwa ndichizosungira zvinhu handidi zvisina kupara. Saka ndo nyaya yacho guys yakaitika. Saka ndangoti ndikutsanangurei muzivewo kuti ndo zviri kuitika. Ndo nyaya yangu chete, nhango nyaya yakawanda. Thank you so much.